Iwe mudhara iwe, uri kuiteko mutonazi munomu ye? Momzi yangu yasara nani? Wakutorovaka zvimasaska muraundi zvako muno mutonazi uchitsvaga zvibengebenge. Momzi yangu yasara nani? Odho odho, muri kuita seko imimi, muri vanhu rudzi vasinganyari. Iwe mudhara iwe, pindura zvandataura waiziya, usazoda kundichangamukira panapa. Iye akazokudzidzisawo kufamba mutonazi ndianiko bomba clat? Ndakuonai makamira namudhara Piri apo, muri kumbotaura nyaya dzei imimi namudhara Piri? Ndiudzei. Mudhara taura zvinhu zvaunoziya. Mudhara Piri ndiani iyeye? Musade kunyepedzera kudzungaira ka, kuda kunyepedzera kusaziva manzwa handiti ka? Apo ka apo ndakuona makabirana namudhara Piri, madhiri eyi amanga muchiita imimi? Egawo murume womuzukuru wangu. Sezvo unongoziva kuti sekuru aiwa ishamwari yangu kubva kare kare, ndinotamba nawo, saka unosangana iko ndaita nawo ndachitongoda kuwaonawo zvangu. Unodambudziko nazvo here? Saka uyo mbanje uyo anga achiitei kana imi manga mauya kuzoona chi ah, shamwari yenyu mudhara Piri? Oh, kureva uyo mbanje mbanje uyo. Ndandatomukumbira kuti andiperekedze kubhawa kunobeka doro rakachipa nokuti ini taundi handinyatsoizive bandoziva kumbare chete kondinotengesera mapuno yangu. Saka ndizvozvo. Ko mari yandaona muchitambidzwa apa nasekuru ndei? Ende pamapiwa mari mabva mashaina chi ah, ne this fella. Ndiudzei ndinzwise guys boss ka mukasadaro ka ndikufonera tsano reg. Muri kumboita nezvei imimi muno? What are you trying to happen imimi? Haiwe mudhara mira ndikulaine banga. Zvandava ndichiita inini naKulemani vaKulemani ka hazvitombori nei newe ende hazvisi zvekudheni kwako. Iwe ita yawanga uchingoita ka. Kulemani vaKulemani handei ngatirovei pasi. Yaa enda unomhangara iko unoda tidorwe basa nazvoba. Kana uchiita puwa mari mhanduwe exhibit yo iripi tiratidze tiione. Foni inotora mavhidhiyo ribe. Munhu anoseenzesa akatiriri mukore uno. Haidi hwii. Idi gogogo. Eh, Ferus, listen to me handiti ka. Mapiwa mari namudhara Piri ka ende ndikutodawo my fucking share. Otherwise ka. Otherwise chii mudhara ye? Otherwise ndimbuya vani ivavo? Ita chero yawagaya mutungamiriri. E kulemani wakulemani ngatiti dha. Enda kotaura chero kwawada wazwa. Makamwa anenge ogawe. Iwe muzukuru wazukuru wangu. Kubhowa iko tichabuya wazukuru wati kunonzi kuchii zviya? Kupabrosi. Yesaya kulemani wakulemani handei ka hatina kana zuva rese panapa. Pablos inospaka kulemani takanohaya kamota pakahaya apo. Nekuti hawane muzukuru ka kana uri wetsokolola plus mazuva ano kuri bhoo zvekuti nekuti mazimonya aya aimbotishungurudza ekubaiwa dhepo ka hahako akabreya zvamhanje manje ari muridzi waiziya. Ehe hande muzukuru wazukuru wangu asi mamonya uri kutaura yayo hawane rake stereki dai ndowasvikira wariyoka ndaida kumbowapunzumura mbichana ndaida kuwapunzumura zvekuti waifunga ana mbuya wavo wakapfa kare kare. Haa hehe Dambrosi munomira here kulemani vakulemani. Aye uyo anohwara uyu. Ee muzukuru wazukuru wangu. Matii kulemani vakulemani. Tetekera ndikunyepe. Ini ndaipunzumura muzukuru wazukuru wangu. Mubhuki mwandakakurira paribe kana mubodza imira neniba. Ndaiti ndakarova munhu nombama igwira pasi otanga kupfura pfura nenge akuda kupfa. Ndaitozomitira weti bakani kuti amuke nokuti maoko angu yaipisa fani. Haa saka zvaendwa ka izvi. Hunaika kulemani vakulemani. Kune hobho madinga akandisaiza mumaraini umu. Togona kutongogara tavapindira ka takanovarova marecovery. Tinogona kutotanga nezimudhara ratiza murwere kumba uku iri raakutoti sona nesu kamageto yuti. Iwe mudhara iwe uchiri pano rova pasi izvozvi izvi kulemani vakulemani vangu vasati vakupesanisa shaya waiziya. Haa bhoo ndakuenda tosangana one day apa kapa ende garai maziva kuti chike apa kapa yamatanga ihombe inini handisi munhu wemano mano maibata tichabatana nedu chi awa magaro paya kuyambuka fucking rubbish. Ee enda iwe ndidori basa nazvo ba makamwa ako anenge ogawe makamwa ake unenge wakaita ukazori vanodemo kuti ndowane kutaura wakazvariwa uribe muromo ba handei chikombera. E bho saka kulemani vakulemani muri kutoti dhambrosi munodhonza zvekudaro here kule. Chikombera chombanje mbanje tetekera ndikunyepe ini ndinopunzumura zvokupunzumura chaizvo haikona zvokuseka ba ndakamboti rimwe zuva ndiri kwamutoko kwakusvika mapurisa wakaona ndichitota nhau rangu matere angu kwakunditi kwaihuya ino ndakawanyepa feya kuti kana ndichikuda inini ndichauya ikweyo kana uchindida iwewe uchaya ino ndopawakada kundiitira mapwapwa ndakawabanzura wese wakatiza wakuenda munhu nomunhu kwache kwache wainomapomomo pomomo ai ndiri mwana wamutape kaina handitiwo izvozvo bai Haa izvi zviri kwezvi kulemani wakulemani saka handeka pakahaya apoka takanonyundura Benz handidhiraivhe Honda Fit ini handivhurike zvekudaro. Ko manje handiti sekuru Piru ari kufanira kuuya here nomushonga uyu tozotodini manje. Haa imi kulemani wakulemani pfutseki mhani manzwaka pfutseki ndimi muri kurwara here imimi kulemani rege variko kulemani baba vabridge maya variko vese ava vanofambisa nyaya handitika imi mati murida kuoneswa Harare saka takaenda takaenda kulemani wakulemani. Owo owo muzukuru wazukuru wangu takanoporika shoti rokupabrosi. E, wazukuru wangu muri sei? Haa, kwanga kusina kumira mushe kusaidhi uku mhani. Ko muzukuru wangu Ingiribheti aripi? Neuyo muzukuru wekunuwa mbanje mbanje uyo aripi? Ho, a, vanhu ivava havapo ka. Taedza kuvafonera mafoni avo haasi kuita. Ko imimi sekuru madii kungoita zvatafambira panapa? Zvevasipo hazvina basa izvo. Plus handiti muri kuona kuti Violin akatorara izvezvi, kureva kuti haasi kunzwa mushe ka. Come on, musati wastere time panapa. Usandiudzire zekuita wazizwa ka. Ndinokusakadza izozizi nemheni yangu yechigosa mazizi ukaita 16 mapieces. E, angandiimbire nziyo yangu yekubvisa varoi panapa ndiyani? Tenzi hareruya hare. Iwe iwe ukwane wazizwa ka urida kundiitira mashula akabhoiritswa panapa uri kuti tenzi haleluya kuita sei kwacho ndochii ichocho shaura kambo kekuti sekuru piri irombe uri kuzviita bhobhojani nhaika Ah, sorry to disappoint you ka sekuru. Asi nini kukudzai chokwadi chokwadi ka nziyo dzemashavi handiimbe manzwa. Tipei mushonga wekuporesa sisi Violin mubve panapa. Ah, blaz, ko munoitireko noise nepasiri necessary? Oh my god, guys, this is not good. Ko ndakakuisirai pamaspeaker kambo kaQueen Milan vekuAustralia uko. Handiti chiri kungodiwa imusic here? Okay ka usazvinese zako kamuzukuru wangu rege vibes ka e, uzonditumirawo kamasong ako ka ekuaustralia ka aya nekuti ini ndinoafarira ndinofarira futi kuimba chirungu zvisingaite chule iwe. Okay, okay sekuru, ndokusenderai. Right, vazukuru wangu tereresai, musonga ndakazouwana ende ndauya nawo ka uri muplastic riri apo ilo. Saka chikumbiro changu ini ndechekuti muutore mupe murwere ari kurwara uyu amai valele apa ende mukavapa vazofa vakarwara futi muupenyu hwavo hwose. Oh, thanks sekuru. Saka makazokwanisa kupinda pasi pemvura for real? Haa, ndakazosinga zvisingaite muzukuru wangu rege ka, asi panga pakaipa zvisingaite nekuti pakauya makarwe maviri achida kundiuraya. Oh my god, saka makabva maita sei nhai sekuru? Haa, ipapo panga pashata shuwa muzukuru wangu rege vibes, handidi kunyepa. Asi ka ndakazongoshedzera kuti wechimeme ndakaona ose ka achifa kuita murakatila. Oh, saka ipapo ndo pamakabva matora mushonga? Kwete muzukuru, ipapo ndo pakazotangira nyaya yese. Ndakaona muroyi wacho achiuya kakuzondirwisa apa anga aine ziso 1 pahuma. Apa kapa achida kundirwisa mumweya, haa ndakazomukurira zvisingaite muzukuru. Zviriko here zvinai sekuru Nhikwi? Iwe, iwe, sekuru Nhikwi kuita sei kwacho pfutseki, nyarara, chule iwe. E, muzukuru wangu rege ka, pandarikurira zimutakati iroro ka, rabva rati ndoda kuenda kune azazi ya violini ka rege, ndoda kuiulaya masikati machena zuva rakacheka nyika. Oh, handiti muri kuzoona ka blaz baba Bridge maya. Manga muchida kutovhiringa sekuru panapa, apa vari kuda kutondibatsira. Please help me sekuru. Haa, tondiwarika muzukuru wangu rege. E, zvasisi vako ava valelapa ini ndapedza nazo. E, saka nhasi chaiye ndoda kuenda kuMumbai ka, ndinotora umwe musonga wekukupa iwewe. Saka izvezvizvi chingondipa same amount ka ndimhanye kunoutora. E, ndoda kuti udzokere ka kuAustralia kwako uko. Aiwa uchachinja ganda kuita remurungu chairo. Wechimeme. Okay, okay sekuru. Let me do transfer right away. Rege mwana wamai vangu. Thanks. Teerera. Iwe, iwe, shut up mhanyi, seko uchiita kunge ndiwe uri kuloya mwana uyu iwewe. Siya inini ndibatsire mwana uyu wazizwa kachule iwe. Sipina chinovhura do muzukuru wangu kunze kumira mushe bau. Haa, ko sekuru baba Oshomole, muri kubvepi ko usiku huno? Haa, kule mani vhurai dho, tiri kuterwa nemiriyoni revanhu ka. Mahwambi murambi vhurai dho kani kule. Iwe Sibineji, ndakandopondewa panze pano uchaita ngozi wazwa. Ndiri amai wako kaini. Vhura dho kamunai. Ai. Upenyu inava yebenzi, inava yebenzi, unowana zvese. Inava yebenzi, inava yebenzi, gamuchira zvese.